inini ndinonzi Farai Tavengwa, ndove Zamatombo. Basa ratanga muna 2001. Mushure munge ndadziswa nasekuru wangu mazuva kuno kutiita zvematombo. Ndobva tatanga zvematombo zvezvi zvikana nhasi tichirungosei. Tukutarisirawo kuzogetiri vamwe vanhu mukatumwe kurarama akodhingi basa ratinoita izvozvo. Tinozvishuvirawo zvezvimwe zvinhu zvatinoshuvira kuti zvinge zviri zvinhu zvinonge zvichiwanikawo akodhingi basa rino. Ndandongoda kuhurumende yadzawazi promotion. Yoti wakwanisa nandipromoto kana nemari yoti ndokwanisa kutengawo raw material ndounganidza. Ndotengawo maturusa ebasa rangu ndounganidza apa ndotangawo basa ndoendera mberi nebasa kuti basa rikure. Usimbe hauri usimbe zvavo hatina, totori neshungwe kutosenza. Ende so far kusvika kana pandiri izvozvi hatasenza, tambosenza. Asi tiri kunyatsobuda zvacho chaiye chaicho hapana. Kutongoshingirira kuti zviedze ungoitawo zviri nani. Otherwise mazino chaicho kutongoshingirira kuti zviite. Asi hurumende ikakwanisa kutibatsira kuti okay, iwewe ndau ngatigare pasi titaure totaurirana kuti kana achikwanisa nomukuretesenga wemari ndoitawo basa, kana ada marefunds ekuzvidzosera nini dzine ndichingozviona, kana achinge wangonipromotawo zvinhu zvinhu ndichingoonekwa vanenge vandibatsira mukati mebasa rangu. Saka ndonyaya ndinayo yekuti vakakwanisa kungotibatsira ndokwanisa kuendera mberi nebasa. Ini ndiri inini zvangu ndokuedza kungoshingirawo zvangu kutengawo matombo pano nepapa. Asi hazvibatsiriwo kuti watenga matombo kwamavezi maisana, munhu uya usiko kutengera nemari shoma. Mari haikwani kuti uende kumaini unotora matombo akawanda. Saka unongoramba uchingotenga ma1 matutu uchingoramba uchisekureta pa1 place. Saka zvinhu zvekuti ukanga wakwanisa kuwanawo sitati unokwanisa kutengawo matombo wobva waita basa. Ukanga wawanawo sitati unokwanisa kuitawo sitati rinani worarama. Saka tiringotarisira kungobatsirwawo iye ndipeza, vanokwanisa kubva kubatsira kuti basa redu riendere mberi.